mushure mekushandisa Aida kupromota business ravo reFelix Glow, MyTT has been under attack. Kuri kunzi munhu ari kuvanetsa ndiMaiJuju nekuti Aida uyu waisimbotenga maproducts kwavari, so iko zvino vakuitora at a greater picture. Kuri kunzi nyaya yacho yakustraighta, kune vamwe vanhu vari kubackground vari kutuma MyJuju kuti varwe hondo dzavo. Kuri kususpectwa kuti Madam Boss is also part of those people that are sending MyJuju kucrusha MyTT. Nyaya iyi yauya mushure mekunge Madam Boss vawina social media award. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pamwedze dzakawandisa tagarisa tisina kuonana patinozongotanga kutaura toenderera mberi tisati tamoresana. So there was a post yakaiswa yakanzi the new face of Felix Glow skincare, Aida the makeup artist, looking forward to collaborating with you Felix Glow skincare. So Aida uyu akanga aine acne yakawanda ndokuenda kuFelix Glow kwaakanowana rubatsiro. Hana kubrightena skin yake asi akangoshandisa inonzi chi mafuta avo acne ichibva yaenda. So there's an IV combo yavakagadzira inodhila neacne ichingo kupa that glow. So now musikana uyu aisimbotenga kuna MyJuju and zvakuita sekunge mapimples aya akamawana kuma products aMyJuju, but when they did their live nemama poster vakaisa havana kutaura mazita evanhu, havana kumbomenshena anything that was bad. Kwangotaura kuti maproducts andamboshandisa kumashure ndiwo aita kuti ndisvike pano. Izvi hazvina kubata vana MyJuju zvakanaka ndokubva murume wacho adecida kupindira munyaya dzevakadzi. So MyTT vakataura kuti varume 2 vakauya kushopu kwangu vachinditsvaga. So Sharon afona achiti mapurisa ari kuda kutaura nemi. Ndapiwa foni zvikanzi dzimai post yaAida yamakaisa because atova criminal. Ndabvunza kuti so kupedza kwangu pimples aAida, where is it connecting nemafuta angu? They threatened zvikanzi chingobvisai every post about Aida. Ndavati I am driving there, ndimirirei. Ndokubvunza Sharon kuti mapurisa ari muuniform here, zvikanzi kwete. Ndati vape foni nditaure navo. Ndabvunza kuti maofisa mazita enyu ndivanani because ndine vakuru vandaudza nhau yenyu varamba kutaura mazita ndokubuda vachitiza. I know vanhu vatuma varume ava because ndabva ndavaudza kuti munhu akutumai ndiri kumuziva. Now imi baba Nengi vakutumira Aida message because muri kurwira mukadzi wenyu. Listen very carefully. Don't try that with me again next time. I'm opening a docket against you izvezvi. Do not threaten me or send people to my workplace. Ndoku expose nemudzimai wenyu if you try that with me again. Mungapindire nyaya dzemadzimai amunyarere. Hadzizi politics business iri. After post iyoyo MyTT vazoisa live vachigadzira shop yavo yakuisiwa makamera. Vakabva vangobata tafadzwa chidawa kuti douya pano undiisirewo makamera. Zvakavarwadza zvikuru. Vakati ko mhosva yangu ndeyei guys, ndinoedza 1 kungosiyana nezvinhu zviri kuitika mumastreets ndichiita zvekenani, but people want to drag my name down. Ko ndakudzosekwa kumashure. Handiti Aida munhu mukuru here anodecida kuti this time anoda kushandisa maproducts api. Aida also joined physically pashop pavo pavanga vachita live pachiinstallwa makamera. Ataura akati iye aitenga mafuta kuna MyJuju asi hazvina kufamba zvakanaka. Achibva ngodecida kuchinja product. Ane every right kuti agadzire skin yake nekampani yaanoda, but manje iko zvino nyaya yacho yabva yangouya kumastreets. Chanyanyisa kurwadza ndechekuti nyaya iyi dei yangouya iri yemafuta yaMyJuju naMyTT ikaperera ipapo. Yabva yangochinja ichibva yangonzi pakutanga kutaurwa nyaya dzebhodho ndokubva kwapinzwa zita raMadam Boss. As soon as MyTT posted post yavo, Madam Boss vakabva vaadvertisa zvakare bhodho raMyJuju. Vakati munhu wese kuna MyJuju zvichibva zvaradza kunge vaenda kuwou
maititi vakanoona kuti nyaya iri kutrenda inyaya yamaijuju, ndokubva Madam Boss re-endorsa the product, zvazoita kuti mumastreets macho mubve manyanyisa kubvira, zvibve zvaratidza kuti low key Madam Boss is also part of the story. In as much as they are friends naMaijuju, why wait for a small conflict between vanhu vemafuta ava kuti uri-endorse the product? Yes, we know kuti unoshandisa bhodho and bhodho racho riri kutokubudira sweet, but is there a point yekuti kana pane vanhu vari kurwa iwewe usinei nenyaya yacho wongori-endorsa that product? So vanhu ndopavari kuti yes, in as much as Maijuju vachirwa it's business and all, asi low key amai ava vari kusapota zviri kuitiwa against Maitete. Pane vari kuuyawo nepfungwa yavo vakati nyaya haina kutangira panyaya yebhodho iyi, nyaya haisi kutangira pana Aida, yangovawo outlet, but zvine base pakuti Madam Boss won award ye-social media influencer, then Namosha akawanawo something, and Maitete was the runner-up as well. So hazvina kugara mushe, ndobva pangotangwa drama apa. Drama racho rinenge richingodzosa richinenedzera zvakare kuna Madam Boss, asi vamwe vari kuti vedweka problem ndeyekuti muri kuda kufananidza bhodho neacid. Zvimafuta zvekutsvukisa izvi zviri illegal, zvototorwa seexhibit ukabatwa ukaitwa zvototorwa seexhibit ukabatwa ukaita hako munyama same group nezvinodhaka. Zviri kumbofamba seiko? Zimbabwe yangova zuru rakapinda munyoka. So vamwewo vari kungouyawo nepfungwa dzavo kuti zvofanira kungoitwa illegal zvimafuta izvi, nekuti tiri kuona ma-effects acho. Vana Maijuju vanoita kunge vakangochekwa chero nekauswa chaiko vanototsemuka nyama dzavo. Vakazvagwa vari naturally murungu here, kana kuti vakazvibikira mafilters here, kana kuti ndizvo chaizvo zvavari. Guys, ndoda kumbovaona vanhu ava live chaivo, vana Maijuju close up, kuti ndo zvavatori kana kuti mafilters anenge aisiwa kuti munhu aratidzike ari murungu. Svipwai takakudza kuti hakuna Kenani yaunoenda iwe. Godo neshopu yataira, godo kuti wakakundwa. Ndakunzwa uchiti kune shopu yehembe yaunoziva yekuti hembe idzodzo unenge wakangopfeka wega. Shame, sorry maningi. Godo richakuuraya. We understand you inotambika. As for bhodho raMaijuju, you will not destroy what you didn't build. Kara kumusha ikoko, or else tokurova futi. Zviya small. Ndevamwewo vane pfungwa dzavo avo kuti palive yavo Maitete mentioned kuti pane shopu ine hembe yavakaonawo recently yekuti hembe dzacho unenge wakangopfekawo uri wega, of which Madam Boss vakavhura shopu yavo after vamboenda kuChina paya ndokuisa hembe dzavo dziri unique. Unenge uri one zvechokwadiwo muHarare imomomo. So tiri kushamisa kuti ko vanhu vanogoita seiko godo nehembe dzakashata kudaro? Hembe dzaMadam Boss hadzina kunyatsonaka guys, and award hairwadze because we know chizivano Mama V deserved that award for best influencer, and you know it all. So it's not easy kungozwa kuti munhu wawaita hana basa got recognized as number one in front of you. Wawaiti Hure still thinks her husband in front of you. Wawaiti Idofo scoops a whooping number one pamberi pako nema-certificates iwayo. Zvinorwadza chaizvo. So ndevamwe vemafamilies akasiyana-siyana vari kuuya nema-comments vachitaurawo zvavanofunga kuti Madam Boss vakaramba vongosekwa kuti grade 7 hapana chinozikamwa, havana kana basa rese chino asi ndivo vakuwina ma-awards iwayo. So I really don't think these ladies are competing. Their awards are meant to be like that. One thing you have to remember is that they are aging and will one day want to live a peaceful life with their families. Both of them did well. Tinofanira kungovaomberera maoko and pray for them kuti mabrand avo arambe achienderera mberi, especially Maitete. She has come far and she has shown a lot of repentance, just like Baba Harare vabva vasiya zvemumastreets
vakatanga kuita zvekenani kokungorespecta that mosara mega nedrama renyu remumastreets kokuda kuzovadrega into all this. Is this necessary? It is not. Guys, pane zvakare pataurwa kuti pane vanhu vari kupinda munyaya dzemumastreets vachida kushandisa power neinfluence. Pane kutaura kwekunzi pane vakuru venyika kana kuti maCID kana kuti I know people in high places. It is not necessary, guys. As a country, chero ukaenda kumapassport kunongozi unozivani, ukaenda kwakati unozivani, kana usina unoziva zvoro wati chifa hakozve. Ndizvo here, guys, hatidaro. Kana vanhu vane conflict yavo ngavadzidze kupedzerana man to man pasina kuwinza vamwe vano politics ava. Hazvina kana maturo. But anyway, vamwe vari kuti ichokwadi, I knew it, mani vakatsamura maaward neshop. She always think Tyra ari kumashure. Ukaona Tyra akukurira, she will become angry oldza vanhu zvekuvhura makumbo. She has been doing that for years, of which zvinhu zvakaipa. Hatizivi kuti zviri necessary here, guys, kuti kana vanhu two vakaita conflict vanodrega the whole country into it. Yadova weudwo kuti alliance A group yo bvarawa nealliance B maijuju havasi kuwirirana namaititi inofanira kungopera yakadaro. Kuzonzi mama V vapinda munyaya yacho, madam Bossy ndo vari kudai, so it is not necessary. Kana kuti pamwe pacho mafans ndo anogwisanisa vanhu. Family A yorwa nefamily B, Cat family yorwa nengale ngale kane Snake Undergrass or whatever mafamilies avo avanodanana. But madam Boss chaicho chikuru chavaita chakaipa hapana. She only posted zvinhu zvamaijuju. Maititi chavaita chikuru chakaipa hapana, nekuti aida munhu mukuru aienda kunotsvaga product ichamuitira for skin yake. Saka hameno kuti hondo yacho chaiyo iri kumbobva papi, chiri kunyanyisa kurwirwa chii chaizvo zvemaawodzizo ndeimwewo nyaya. Tese tinongoziva kuti influencer wenyika ndiani. Maybe chingasiyana type of influence, kuti pane umwe ari kuuya nepositive influence, umwewo ari kuuyawo neimwewo influence, asi kuti influencer chaiye ndiani tese tinoziva. Dai zvaibvira vakadzi ava vasina kumboita manominees zvachose, kwatombouyawo maupcoming nevamwe vakadaro. Kana dai mama V vakangoita pasina runner up, vakangochimhanya vari vega. So guys, ndo zviri kuitika mumastreets. For me, I am saying I love both their brands. They represent something that is different. Tese tikaita zvinhu zvakafanana munyika, variety yacho inobva papi, chii chinozonakidza pazviri? Hapana. I love Maitete and the way she's direct and the way she does her own things. Repentance yavakaita, it was out of this world. I love Madam Boss, the fact that she has no drama is rubbed on her, but she maintains a peace. I love that from her brand. So hapana need kuti kana munhu atengesa matomatesi, munhu wese otengesa matomatesi, Madam Boss has to do her own things the way she does her own things. Maititiwo has to do zvavo. Pane kuti nyika yese ingova mukadota, inozonakidza here TV yacho. Umwe neumwe ngawe ne whatever to the table, and as a country we accept them all. Pane kuti tibve tavengana tobva taita zvimacamps zvimafamily nerimwe drama risiri necessary. Guys, aiwa zvinhu zvinongorwadza kuti kuZimbabwe as content creators people don't support each other, but vanotoda kubvisirana zvingwa pamuromo. Chii chakadaro ichocho chinenge ngozi. But tiri kuti zvakare kuvarume kana vakadzi vachirwira zvavanorwira musapinde munyaya dzacho. Shumba vangauya here vorwa, mazi vouya zvakare vogwira nhingi mbizi, munhu wese ane murume wake otouya achirwira mukadzi wake. It is not necessary, guys. This is business. It is not politics.